Apana, fanika ini ndakambe ya sikana ndichenda, nishikokoroza nutano wa mvotere. Api wa mavota, wina, apinda. Akanesha chinja. Hakuna kana development ya kete unu. Mvura tungo tambura mvura. Haa, ndakashizira. Hakuna kana kipatara kana chiko. Vana mapezi, cheo, even mapezi, hebi suku. Ndakashizira. Kana, kana gure jisache kwa andi register. Andi register, andi te. Kono regerere. Kwesta nguwa zangu, nishivotere wa warume. Kure register, ndoko unofana kutu itamanji. Tukutoda fanika paru 2020 zirapa tukutoda mavotsi enyimi manje ma virgin voters zvava tukuda chivotirawo varume 2 million votes for women ano zvauda kuti chivotere vakadzi kozva vakadzi vane isiko vakadzi pamwe ndo vanoziya zvichemo zvedu zvatukuda handiti ndo vanonzwisisa kuti aiwa madzimai tinenge tichida kuti timvura padhuze taneta nekufamba tichienda kunotsvaga mvura uko handiti vanonzwisisa kuti aiwa madzimai tisinoda zvipatara maternity. I want to see such a thing. I know I'm going to go to the register. I know register. I want to go to the register. I want to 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 register. I'm going to go to the house.